Pireti wamai. Pamusoro yodaro. Inini ndakapindira dare. Apa mushure mekutatisa mwana wangu. Princess. Uyapakanya. Ndio ndio kutaura zile. Chere Kana kwanza hata ule kula. Sisi ndio magani. Na ulisha kitu 18. Ngoja kidogo. Mungu anaona Kwanza mwana sasa baba wake Christian ndakavatoa ti mwana rudondo chikoro ndobva watandi kuuya nemari havana kuzouya naye Wewe penyu unisa naye. hapo ini ndakafundika rozendoroenumwe nditoro naye Kana mwana sije naye. Kumuriya mwana yaji mwaisha shule kwa. ndikuwa chawanosikani Kumwa. akamukachokadika Kama sasa kusikiza ulingai unashukuru kwa aiwa ndinokusacrifice kuti asanyenzi nditori kunzira kuti aindozvikora but mari dzenziramba ndikoze kuzaranzira kuenda nezvipimo ndinoita zvipimo yanga komusiyana nezvose angatori mubviri mari 37 ndinyora first term kwakanzwa kupiwa mari kunyoresa zvazvinoita ndezvekuti gore iro rakutanga mwana wese aibhadharwa haakususikidzwa kuenda futi kusekondari nechi nebhiri saka kungoti pamwe mivamaiga muna kuunzwa unofana kudzokera kuchikoro kwaakadzidza unotaura kuti mwana ainani angati zvinhu zvisimbusha iwewe mwana akaenda kuchikoro kusukira mangwana kwambira nyaya chikumbira kuti basa rokwa mangwana mwana akaenda kuchikoro chapedza nachikumbira kusosipisa hazviiti mangwana zuva kudhyamu aisi kudhyamu akati mangwana kudhyamu mangwana oza ane rabarumba murume nomudere mwana munomuda unomitse aiwa ndikusiya mwana kuenda kuchikoro 10 years. Vita masendeti ndomwana. Akaanza kama 18. 13 years. Mfano como wana. Como wana ukaona utangu. Zandana baba kwa ndio mwewe. Ndio taura hanzi murumoro muitise pamusoro mbayo akukona kugomba kumurumoro muitise zvida kudzokera kuna amai ngavaiti serious nawo mwana wangu itai serious nenhau yemwana akaona kuti ndimi muri serious ka zvese izvo zvika uchongoti padari ndaenda kubhura zvokuti akagare papa atosekerera ndikuchoseka kuti hapana chakashari hapana chakashari anofundei kubva kwamuri nimabebe munhu itai serious nemwana nechikoro ezvo kana akaita nhumbu kunosino kukanochekwa asi ane mabhozi ekupusha mwana mano 13 years akaimbotepende kukarova kana dandapera ngona kuti dzimwe vabereki dzinoshaya hanya nevana venyu vamabereki koza hatina vatubeni anozoita amai vakaita sei mangwana but inini taisiya
Vanoona misha inonakidza. Kana tikamurora mambo anenge achitamba nzago uko. Anokwira mumuti. Akatoenda kubhora. Ndakatozofona pasinaenda kupolisi. Polisi ndobva yati mune nhamba here yekumba kwakatizira. Ndakati ndinayo. Ndobva vamufonera. Vamubvunza Mukomana ndione musikana anenge zvikanzira nepolisi. Ndobva waona. Mapurisa acho akatoseka vachiwe. Ndakati ndomusha wacho uda kuvakwa. Kuti isayensi vanenge vatsirana aende kuchikolenyika kuti vanhu venyu vagone kudaii. Zvine mukabvunzwa kuti mutemo ndio chaita kuti ushande pavana venyu ukumba kwenyu wacho usingashande ashuri. Anogara nomwana ndii. Munoona zvinoitwa nomwana mazuva ese ndii. Saka mukabvunzwa kuti matara ndo anobatsira kana kuti imini ndimi muutano pamwana. Kana mwara akapindura akaita muzukuru ndimunongochengeta. Ndimunoremerwa futi. Kana wamuno mwautongosika kunotaura. Asikuona mwana wazi. Asikuona ndokuona. Taurisa shama zvandikite. Zvakina. Anorova zvitini. Ndikenda rasondo sika mwana. Nyaya kunokaita Kutizira chakanangana nevabereki zvakanyanyisa zviro kuti vamboita serious nekuita follow up kuvana kana vachienda kuchikoro nekuti vanonge vakuzoita serious kana anzi aenda kunekume vavundinogona kukubhadhara nekuti ukaenda kuchikoro kwacho unoona nhamba yemadropouts yakawandisa ukuicha vana vacho vanenge vari mubhiri saka vabereki ngavaite serious nevana vasati vabereki 13 years. Mwana ndakuzama. Mambo yamdala nomdazi. Mzime. Kuti mashandisa 18 years. Mkacho kumkana mtengezo wa watu bao. Nainza. Tatu mmoja hivi. Anobva ndakasvika. Mwana wangu angopashanda imangiro chasesa. Kusvika panzvimbo ikushanda mwana ungoshanda kubva wasingazivi mwana care uyu mwakumuzero yes mtugara kunharaunda imwe chete munokamana here ndakugama naye anokamana naye twendwani saka udaona murume nomuda Bukuda yombane. Sekarang kuya aku nak jadi usaha mau lalu. Kamu sore bayu, amaya apa tu asing cara Betul boleh. dah bocor orang mesti pun Jadi apa? Betul boleh. Yang mesti murah apa? Jogor apa? Jogor apa?
Yaurambiwe. Kubaura. Muram kuzo muramba chitika. Professor J. Muram. Ioramba mwana uti. Ioramba mwana Professor J. Iyo mise china ndi kumakusa. Wale chini mwana. Kaura kana. Kaurisa chama zvinonyorwa wo. Yanzazi yako wachomuna kwanza vanhasi kana kanzazi kana kuchikoro mangwana pamutera ndiwe Kuna ujeni. Baba mwana we. Baba Mukomana zao. Mise ngombe 4. Ngombe ngani kubamda? Mise ngombe 7. Muda zini. Muda kuzo zaka. 4 kana 7 muda zini. Apa pada janda sedang. Ano kana lawa jen. Nae sana. Apa unawazi? Pada mo. Iya. Lalu pada apa dah? Saya itu cara orang dia. Ibu apa? Ngomong ini. Saya sebab Ada. Yang itu ada soal. Karena ini macam kamu bingung muda sama polisi. Ini bukan ini. Ini sedikit itu polisi. Ini saya mau menjaga apa? Kalau menjaga sesuatu, atau polisi. Nanti saya nak macam. Pasal. Saya nak apa bukan sih? Kalau mau kita faham dah. Awal sekarang punya gak sama orang di kerja ni. Udah siapa yang dia makan? Udah tahu orang lupa. Dari bos. mukubira mamazi kutsvaga kuti bhadharira mwana wako kubatsirana chaureka baba vangu fasawa mwana uyu tatikamutaisa anozvirani mwanawo zvokuti zvese zvamutaura vanhu vevanichamusikana ndise mshosho wose mwana uyo aiwa kudzosere futi amene vane mhosva Aya bora ini muna nomudaizira mwana ndarengete zvivarongwe maudaidzira kudzike basi ikuru inai mumoyo yasana ndakudza nemamwe